pamusoro emafuta ini ndinozviita mumafuta chigara wadhisi ini ndakasirwa ngeimba vanokona kuita kairi chekutanga kacho imba dzakapiswa nevanhu vafanira kuita 10 ndapiswa dzimba dzinoita 50 asi akanga ari kurwara akapisa dzimba idzi anga ari mukoma wake kuramba ichikosorwaka saka zvadaro kuya ndakawaka zveimba ikamira ndakarima bhinzi payadhi pangu ipapo ndatuma mwaramu kuti aende kuisa mumoto kuti bhinzi idzi dziome sezvo dzakapupurwa kuchinaya. Akaenda kuwanza moto bhinzi dzandzakasikisira pasi dzengu tambo dzeji dzakabata moto bva dzapisa imba yacho yechipiri nebinzi dzikasvazvo nechipiri. Zvakandirwadza kuti ndowakabereka chitatu apa ndadzokera kuna baba kaumbogara kuna baba kusvikira ndakaona kuti handina kuchatanga napoba aitombotsvaga riri basa ndiseende kuti wakapisa pakutanga wakapisa tichabva kubikiswa midziyo yese yakanga ichiri imomo mbasha dzese dzakanga dziri mumba imwe imwe zvikabva zvanotira moto hapana chakabuda kusiya handiri pamwepo. Saka ndakabva ndaenda kotsvaga basa ndaona basa rangu kwakushanda ndinoenda ngachizwana naye anonzi Chadzinga apa akakumbira kwandiri kuti suma mukamuzoicharima pamutapenyewa panobhadhara ndaikumbira kuti ndisa hangu ndichiparima sezvino kusumuka mwese nemudzimai zvina chakashata. Chendisingadini ngechekuti pazonga pachiwakwa kuti ndikuya ndichiwaka ndingadaane mari yekutangisa ndichiwaka handingowake zvino kuti ini ndiri wemabhizinesi wozviziva kuti apo ndine bhizinesi ndine chigara ndine store ndine bottle store saka ini kwanguda kurima basa nguva uchitora munda wako zvakanaka. Ndakataurira mabasa izvo zvawati kana sikazo si munhu wowakapo pana chakashata wozondewo chipuwo chiwaka zvakanaka. Ndakaenda kubasa chikashanda pendakadzokera ndakaenda ndavadzimai vangu Chadzingwa ndauya ndakuya kuti ndiziva kuwaka nekuchirima munda wangu saka ndaikumbira kuti ndakuda kuti ndichitore munda wangu zvakanaka tazvizwa asi dambudziko ripano kuti gore rapera ndakaisa manyowa saka ivo ndiregerera kuti ndirime gore rino chete kuti manyowa angu aseenzewo asi mukuona zvichiita here pemasensa pese apa ndisiripo nhasi uno mauti izvo makaisa manyowa zvoma muchimborima mwese munguva yese ipa muine manyowa saka ndakazofidha manyowa angu ndakaona kuti ivhu rachidapinga raakuneta saka chindiregerwa kuti zvisinei semunhu akasauka ndichengetera munhu wangu chiri mako. Zuva rakare racho kwabva atoenda kutomimangara kwasabhuku amangara kwasabhuku wayongoti mwamukatonditorera munhu indini ndakasara ndichichengeta munhu saka tinototi motondidaidziri mongo kuti wazviitirei kuti atore munhu wacho ndatonisa kuti arege kutora munhu wacho ngedai ndakatoisa manyowa saka sabhuku ndibatsiri panyaya iyi. Badala kuya indisi kutomboziva kuti nyaya yandiswa mberi titoni kwamba kundau dzemai tizoone pasvika munhu zuva rekare rakarora kuti mwamukaudikana atikuudika siko sabhuku kunei vazikasika kutora manje manje nasabhuku ndine madaidziro akadaro kwashatei zvikasi ungozvizvira iko ndakabva ndasimuka kwakuenda kwasabhuku yako dzimai kunga aona ndasumuka ndaiza madaidziro akadaro akabva ndaitere ndizoti chichanetsi kaziya mwatouya mutori wai ndikutoti zvimwe chitoita totosvika patozara vanhu matwavo vanhu newe zvikapaipa zvikazi nyaya takudaidzira ngekuti wewe wauda kutora munda wakasiyira Chadzinga zvekusika kwandakaita handimhosva kainini ndakamusira kuti izvenchi tora munda wangu ndauya saka ndauya isitendi yangu isiri munda boka
ndakaona kutanga ndikapiswa ngechipiri ndikachazve nyumba zangu saka ndauya kuti ndichitoya ngezvipa zvautara ndazvizwa izvozvo saka itori mhosva yekutora muzeye kuti wada kumutorera stendi yako iri ngei ndozviri kutora chitoripa mari ndemahondausa mari $5 handina mari ndisitora mari chitodzokera kumba iyezvi zvivotore huko kutara mudzimai ndizvo zvinotaurwa zvikazoenda kutore ende moto inotokudii ndasimuka pa kutoenda kotora uye wakuuya naye ndio ndichitongo nyaya yacho right wewe wasungisa munhu chitaura nyaya yacho kandi ndakasirwa munhu ndasamwamuka kuti ndingoshandisa saka ndakamutaurira kuti inini ndakabva kuisa mano chimbondiregerera saka mwamuka uri kuramba kuti ndiregereriba kuti abva atonditorera mano wangu asati apera simba saka enda mangara kudai ngati inini handina kumusiyira zvekuti bainini asenzese upenyu hwese asi ndakati inini choya ndotora saka isitendi yangu ndakaipuwa 1974 kubviswa kuti takaitofanya mukwarara uku ndo stendi ndakatopuwa kuti ndo stendi yangu ndofundobva kuroora saka nhasi uno ndotorerwa stendi yangu pakudini nabhizinesi meni uye akabva ari kubosha hazviiti izvozvo kuti zvodaro kobva ndati inini saka nyaya yangu haina kupera kana zvadaro kuti muchiti mimi munhu wakutorwa ngeiyena ndakambofira zviiti haiendi mberi wadare wacho wasabhuku wacho wakati tonituma inini netsamba sabhuku wobhata titoende inini netsamba yacho kwaishe kwanyamani inini kainini ndiende kuti ini hazvina kundinakira matongerwo aita munhu wangotorwa ngemunhu ndakambosiyira kasa tati isisu tipe tsamba yacho titoendesei kushuwa tsamba yakanyorwa manina kuerengerwa yakabva endeswa wanyamani saka ini mazuva acho ndandirimo ofu kobva ndazodairwa kubasa ndichiuya kubasa kobva ndazokera kubasa kwena ndisinza kuine handina kupuwa dheti rekuti nyaya izvaya kumangarwa kubva padare papapa dheti rechoita rii ndaenda kubasa kuireni kuna ndisenza ndaisenza basa reusiku ndisecurity saka ndokubva kwakuzochairwa foni manje mudzimai no kuno kunyaya iya yachomangarwa mazinotodikana kudare kwenyamani kwaishina zvino ndisati ndaripa ofu ndipinde zvipa ofu awatendibayo saka ndinda kupedza basa vaamai mangwanani pa6 oku ndodini sinobvatouya iko kundapedza basa wata ndezvekutouya kutoti baibai ngazotongwa musati muripo batiripo kutongo musina saka zvarakasvo dombotaura ukuru wangu ndandinawo kuti ndoni kukumbira wakabva wandiramira kuti watopedza basa kuti wakabva kuofu ndoponomuda uchibva wadinisimbwaya so ndakamira marifti akanonoka kuuya asi pandakazokira ndakazosvika inini ichitoti vanhu uri kuona wakuenda wavo ndishinyama wandu kwacho tatopedza nyaya topedza nyaya matonga muchiti kudini kati ngotaurwa kumudzimai wako ndiye tatonga ari apa mudzimai wakaziye bvisa mari yachoyo yaidikana kudare $10 murume wako tingomumirira asi havana chavakazokotaura vanoti munda ndatopa chadzingwa ngendaa yekuti ndiyo tikunamata naye ndo zvakataura kwandide munamata cheche ikupa minda here kana kuti munamata mwari ndatopinda pese cheche yemethodist vhakare ndinamata tese saka nditatopa munda kuti ile distance saka muti mimi makatorerwa ndakatorerwa mustendi yangu chitori nachadzi harimina uripo mudzimai wacho anotatezve ketirigorora ndiye munhu wacho ndimbazoa okay imimi muchateidawo ziya kuti makamboita arrangement yekuti munhu mukupana kuti chimbofana kurima makaita nemukadzi here makaita nemurume saka manje izvi mukadzi anoya kudaro echipindurira kuti murume wacho still zvinyama zvakadaro anouya achipindura chinhu kuti pane zvamakakuita naye because imimi mamudai makucheka vatarize kuti uyu makaita naye krinindaka saka noziya nyaya nyingi kuti vapasi uzinyanyetitu uripo zvake mai vangu vakataurwa vazi neiye akatenigoro kuda kuti ndini ndakatomba $500
tenga muda iwo uyu mapi wakakata ndivyo zvakataura kunzi mai vangu ndakaposa imimi munokwanisa kuti imimi yatonyaya manje kuzi muruzi makapi wakakata aina handi ndakapuwa mari inopuwa mari akapuwa mari kuti mukadzi wangu mukadzi wenyu ndiye wataura ndiye ndakapa mari uri mukadzi wenyu ndiko akapiwa ere makapiwa mari Handina kupuwa mari. saka sei kuzi ndi makapiwa Mari handina kupuwa. Ngoti pazuro wakanga wari wese kudare kwacho. Kana pamwe takapinda wakanga uri free. Ndugu wacho makapiwa mari wari kweli. Handina kupuwa mari. Wari kweli. Ndivyo makapa mauro mari. uko kasi nyo wakapa mari apa akataura kunani aitaura kune sabhuku ndokavanyaya sabhuku wachori sabhuku hana kugona kuenda ngoti nyaya yakazvaya ndaenga ndichipe tsamba wakati tipe tsamba pange leo takatopuwa pamwe rosho isho wakati isho wakatibwe ndakawapa mupamusado kuti kuna matanomeso vese chechi ndizvo zvakanditaura chiri paitsamba yekuti ndendizei kana nyaya yapinda mudare panobuda pemba tinoratidza kuti nyaya iyi paipinda mudare yafamba sei wazi takapa tsamba kunyora takapa tsamba iyoyo kutaura izvozvo ndiwo wanayo iwavo imi wana chamakapiwa kushingakuwa saka makangozi nyaya yamaruza mati azi nyaya yapera takatopa munda kune tinokunamata nayo Alright, imimi anoziva nezvenyaya yemunda wenyu ndiani zvakachigara uko takatowakazvo tikapisiwa kairi kese mirai basa umwe anoziva besides mukadzi wenyu munda ndewenyu ndiani akatowanda kavhireji rese rinoziva zvindopendaii asi village rese but ndiraona two kana washoma wache wadodo Handina kitu. imimi hamukwanisi kuita witness yemukadzi wenyu mundare ende mukadzi wenyu hakwanisi kuita witness yenyu pamunda Maiuro ndiani. Ndiri saidi. Muriwo. saka ava vari chavanozivawo nenyaya yemunda kuno vanhu vaduku achingomembo ndati ava akanga aripo pamakaita dhiri racho iroro pia inini pendakataura naye madzimai zvakanga vari handisina mudzimai wacho umwe munhu asiri mudzimai wacho hapana munhu akanga ari wasabhuki apana vasabhuku wacho ndikazotoita kutaura zita kuti ndasunga ndakuenda asi chedzimanje wati ndichasara ndikuseenza kwamunda kwanga sabhuku wacho uripi asi uripo Wakashaya. akashaya sabhuku izvozvo pamanatadzindira pane hanzvadzi yacho muri mubhuku dzimubhuku rasabhuku rasabhuku ko awa warimwe rimbuku hatisiri mubhuku rimwe chetewo iwo vari kwamaonya ine mabhizinesi avo inini ndiri kwanewenu ndesitevhiyo iyi stendi ndeyekuzeva ese kubizinesi aseyuune murizeti takatopuwa 9 imimi ipapo pacho pane akawaka here munda pana wakawakapa pane zvi munda basi wakushisha istendi yangu yawakurima munda wavo vari kutorima here watotorimere wakatanga riri pane nguva yakarima ndakamangara muna ndakamangara muna 1981. Uchiparima. imimi makapabao mamakaita agreement yekuti muchadzoka ndikanidzokera ichizowakakusimaukire makaita agreement yorini 1982 takatanga kuita kumunyamaitora takaenda kudhande kuwaka 81 ndakaita kuwa
Akamona yeye. So maybe kubatsana kuti nyasita place. We need people who see our side going. We want some even your neighbors. Wanoziva nezvekudayo. Ndingati munhu mauya aitaona ari kudarura imukangano wafuchi Zaidi ndikuti zvakapita takufuma kuona waikaunda vachiva. Wakomana wakuya pamudero. Zatora sabuni na next door. Aisha anaisha kutosia. That's not next door. Pamudero. Really? Start. Sekarang start. Masa ada pamudero pak. Ini kemana una sesuatu ini pak. Kuishi oh manis tu msia anu siwe. Itu pamudero. Ini kata itu saja. Why? Na 8. Saka kamu na 8. Start. Okay. Ade, aku sifuri aku bani nipe tukara papa atikuasikusvara nyaya ika tisingazivi zviripo chimiro saka tora chimiro then calculate. Right, next case.